Akamangara ndiani? Akamangara ndiani? Ndimandlenkosi Mahuva. Ani? Mandlenkosi Mahuva. Mahuva. Ah. Shumba. Chii? Akamangara ani? Ndakamangara Rachel Svikiro. Mudzimai wangu. Rachel ani? Svikiro. Maidei. Mahuva kumusevenzi. Maidei kwa Mahuva. Usagara zvakanaka. Hamuna kugara zvakanaka mumba. Eh. Kutonga musha watezvara. Ha? Kutonga musha watezvara. Ari murume. Roora ndo. Haana kuuya. Rachel Musvikiro ari kupi? Haana kuuya. Atadza kuuya nei? Atadza kuuya nei kudare? Handisi kuziva chii chaanotozvituya. Samani chakapiwa here? Eh. Juve. Juve. Ndirikini makamuseva here uyu? Takamuseva auye uyu. Takamuseva kudare redu rekumba kaviri kese akaramba kuuya. Katatu. Katatu. Kana ndekechifokere kune. Mukadzi wake. Asingauyi. Right. Aita mhosva iyi. Mushandizive kwauri. VaMahuva aita mhosva iyi. Haa unhu hwacho hwaanoita manje. Eh, chekutanga ndichavinga muzvikamu. Eh, akatora mumbi achiti anzi apiwe mumbi akatora mumbi kudanga kwangu kwababa achiti zve ndanzi ndipiwe mumbi nani nehama dzangu nekuti makaramba kunditambirira panapa asi hazvisiri zvima zviri kwababa. Akatora mombe mudanga menyu imimi. Akapiwa mombe achinzi Achipiwa nani? namai vangu achinzi anzi ndanzi ndipiwe mombe nekuti makaramba kunditambirira pano. Mai vedu vachimupa Ehe. mombe iyo. Ehe. Magara pasi pedare vekuromupa. Ehe. Mukabvuma kumupa. Eh, tisingazive kuti chii asirizvo. Achiti ndanzi nehama dzangu, ndanzi nehama dzangu. Kureva nhema. Ah, ah, serious. Dzorai statement yenyu. Akatora mombe. Mukadzi uyu akati ndaramba handina kutambirwa zvakanaka panapa. Aida kutambirwa nani? Nevabereki vangu. Achibvepi? Musi wakauya. Achiuya rini? Zvodii? Aroorwa achiri musikana achitanga kusvika mumusha umu. Alright, chimbosiya zvinhu. Tsika dzekwenyu kana mukadzi auya mumusha munoita sei? Unomupa mombe here? Kana mukadzi auya mumusha, haasi mukadzi wekutanga. Vakadzi vakawanda varoorwa musha menyu. Mutsika dzemusha menyu kana mukadzi auya musha menyu munoita sei? Pane mvura dzese dzinopiwa kuti muroora auya akanipa baba mvura namai kuti ndasvika musha menyu. Dzinosanganisa mombe. Asati ndasvika ipapo. Saka ndopakatangira nyaya yacho. Akati handina kupiwa chi handina kutambirwa pano pamba penyu panapa. Saka ndoda kuripwa chi ndakandiripo nemombe nehama dzangu. Makagara dare. Mati? Makagara dare here nyaya iyoyo? Eh. Mukabvumirana. Mai vakabvuma vakati ah kana mombe yangu yabereka iyi ndinozokupa mombe yacho. Vakamupa. Vakamupa. Saka haana kuba mombe. Aiwa handina kuti handina kuti akaba. Haana kutora makamupa. Aiwa vakamupa. Makamupa iyo makamupa musamusvibise. Ende pane imwe yacho. Ndakutsika dzekumusha wenyu hamupe vakaroora mombe kana achisvika mumusha. Kweye akanga azokoshei aizopiwa mombe. Hanzi nehama dzangu piwa mombe. Aiwa. Mukamupa. Makamupa mombe nekuda kwenyu. Muchibvuma zvinhu zvamusingazivi kuti tsika. Kumusha kwenyu hakuna matare here? Kana pa next door penyu hapana dare revanhu vakuru. Vana baba vangu varipo. Makadii kuvabvunza vakati mupei mombe. Vana mai ndo vakati zvanzi zvakutanzi ndanzi ndipiwe mombe. Mombe yakanzi mombe ikabereka wopiwa mombe. Baba regai ndikubatsirei. Misha wenyu unotongwa nechidzimai. Saka kana mangoitawo zvechidzimai dzimai hamusi zvemusha menyu. Zvekumusha kwavakabva kwete menyu. Nokuti menyu hamupe mombe muroora kana achipinda mumusha. Munopa here? Makapa vangani? Zvaakazoita manje ka mushure mekungaura kuti mombe yacho Iteerere mubvunzo. Makapa vangani varoora Kana venyu? usina Ah, aiwa hatina. Hamuna. Saka iye makamutyei? Iye wamakapa mombe makamutyei? Anokosha chii? Chii chakaitwa kuti mukwanise kumupa mombe mumusha musina chivanhu chakadii? Angatadza kuviga baba vangu ndo matauriro aka Ari muroora. Eh, zvikwanisa isina kuvaviga. Muroora anotadza kuvigwa kwemunhu. Mati Imi, mukutaura muroora here kana kuti munhu ane umwe ukama nemi? Muroora angatadze munhu kuvigwa musha make? Semunhu agerere musha imomo. Akatema rukawo ndiani? Ndina baba. Eh? Ndina baba. Vaitorimo. Muroora apinda papi? Kwakabvisa nhedzo ndiani? Mwezo chii? Mombe akabaya mombe yechitumwa ndiani? Mati Akabaya mombe. Akamombe mombe yechitumwa ndiani? Nekuti ndemuriwo vanhu. Muroora futi. Ai aiwa asi muroora. Saka anokosha chii chaaimisa pamusoro Muroora uyu anoita nezvi. Mamuno Vatendere vaite mberi neimwe nyaya. chienderera mberi nenyaya dzenyu. Zvinoita mberi mvura kumakumbo. Eh, mukadzi uyu haadi kuti nditsure vana vangu. Ada kuti nditsure vangu akandibata pamberi apo nditsure vana vangu. Akanditora nechituru akandiruma. Endai mberi. Ndaona kuti manje vanhu ava ah, mudzimai uyu ari kuita zvisizvo vanondibudza chi ndudza vakoma vake uko kuchivhuko. Ndavadaidza vakoma vake vakati ah hatina mari ndavatsvagira mari. Vakazouya vakati baba mukuru ndandati mukoma wake vati two vemba mavo vana maiguru vangu. Iye ndokuzouya namaiguru nababa mukuru nemuprofita kumba kwangu zvasina kumbotaura izvozvo. Vakauya kumba uko. Mai vadii? Handina kumbovashidza ivo ndivo vakauya vega. Nemuprofita ndakashidza maiguru. Vati yanise panyaya iyi hatisi kuwirirana panapa munina uyu. Profita auya. Eh akauya. Vakauya makaswedei. Akauya nevanhu vavo ndikati ah ko maiguru kuti mundibvunza kuti madaidzirwa chii? Zvikanzi aiwa nemunina wacho aiwa hapana nyaya inotongwa panapa. Mukoma wacho akati aiwa ndakati muprofita panapa. Ndamusokora zvakanaka panapa. Nemuprofita. Mati Muprofita auya mukati. Profita akauya mukazomuita sei? Muprofita akati ah ndinoda kuisawo mhiko dzangu panapa ndikuti bhizinesi zviri panapa. Musha menyu imi. Hongu. Mukabvuma. Ndandakurirwa ndandiri ndega vanhu four. Ndandakurirwa. Saka muroora ane power. Regai vaite mberi. Endai mberi. Pamusoro mambo ndibvunza mushumariro. Pamahuwa apa patinoziva pamahuwa. Ipapo baba ngoma baba ipapo. Mahuwa venge vakawanda pamahuwa apa. Ndimega kwamahuwa baba. Hakuna umwe pane dzoba umwe mahuwa ava mukuru baba hakuna. Ndinana baba mwari panapa. Ehe, saka baba kana achiuya muprofita wakaenda kuna baba kunotaura kuti hezvo zviri kuno. Ah handina. Kuna baba. Saka baba manje kana musakumuudza anozotambira sei? Ava vamugerayo ndivani baba? Ava ndibaba ava. Ava. Ava nditete ava. Eh. Ihanzvadzi yangu. Eh, vagere kure newe zvakadii? Ah vari muchegutu ava vari muHarare. Ha? Ava vari kuchegutu vari munomu ava vari kuHarare. Ava vari kuHarare. Zvanoziva zvamukuti vanoziva here? Eh ava vanozviziva. Sai baba munoziva. Zvemombe iri kutaurwa iyi baba Munoziva munoziva. here? Takazvinzwa. Makangozvinzwa. Pazvaitwa maamusipo. Inini ndakanga ndisipo asi panyaya dzacho ndakadzinzwa. Chakaita kuti nyaya dzibude pamombe inhau yekuti hanzvadzi yangu ndo yakatanga kushaya. Isusu tabva kuHarare tichauya tichitora chitunha pamochari tichienda kuMorweni. kuti titore tipfuure nepakuti atenda kumusengezi. Muroora takamusira nzvimbo yekuti agare sandiye wataiti muroora. Chipindai muroora tiende kumusengezi ndokuti anovigirwa tezvara vako vachichemerwa ikoko. Muroora akakundikana kupinda mumotikari akati ndiri kutevera. Ndikati hauteveri zve nekuti ndiwe muridzi webasa. Ndiwe unenge uchinotungamira nevamwe muchiudzwa zvokuita muchibikira paatezvara venyu. Zvikanzi tete ndiri kuteera. Takatomboita maarguments naye tikaona kuti ah tikudzingirira mhepo ndobva tamusiya. Tamusiya kudaro haana kutizotevera sezvaakareva. Tochizobvunza uyu kuti ko mukadzi wako vamwe varipo wako aripi? Ah, semunhu anga aine dzake mumba make imomo hatina mhinduro yatakatambidzwa yakakwana. Eya muroora ndokuchizorwara wangu inini kureva amwene amai veuyu. Akadzokorora futi the same thing muroora uyu mukadzi weyenyu. Chitunha chakazororara kumuri wenyu tikazomuka kuseni tichinoviga kumusengezi. Akaita the same thing haana kuuya kuti pai ipapo. Ndobva ndati ah, ah. Achimira zvenyu tingati pa saka vanhu vese vakafa vakavigwa zvavo. Aiwa kuvigwa vakavigwa zvavo. Mazoona kuti haana chaanotadzisa. Eh, haana chakatadzisa. Asi chandityisa manje baba vanotya zvekusvika pakuburitsa mumusha. Mabudisirwo ayakaitwa mombe iyoyo mhosva yakanga iri kuna amai veuyuyu muroora achiti pandakasvika mumusha vamwene havana kugeza mvura yangu saka vamwene vakanga vakurwara mazuva iwayo vakati kana mhosva yacho iri pandiri muroora ichiita kuti uite zvese mukati memusha hazvina mhosva inini ndichakuripa uchene mwoyo wako. Mirai, amai vakati hazvina chii? Hazvina hazvo mhosva, ndinobvisa yangu mombe. Ndo mhosva yamunotori nayo makagara ipapo yamakatopara kwamai. Haina yekuzobva futi kwaamai mombe iyoyo. Eh, Ndokubva taona ndokubva vazogadziridzwa vesasa kwakwakurunzwa zvikanzi hazvigoni kuti mombe iyoyo ibve kumombe kuna mai ngaichibva mudanga rekwamahuvava. Ndoyakachizobva manje mudanga rekwamahuvava iye ndokubva angozviitawo ega achiti zvabva kumusha kwavo akatouya kunge nehadzvanzi yake ndizvo vaiva nani ehe asi kumusha kunana baba vacho isu taona kuti vana havasi kugarisana zvakanaka ndakachizosimuka kuenda kunana atezvara vedu kuti vatume vakakodzera kuti vauye vabatsiridze imba yevana ava handiti ka ndokwakanoona kuti hakuna shoko rakambodaro raanopomera kuti vana vabereki vake akatora mombe iyi ega asi achihwanda nevabereki. Alright, ngatichidai imi vamahova muchiuya kudare nhasi mauya kuti anori ndakuda mambo chaicho chaicho chamava muchida kuti mubetserwe chii? Hayi, handichadi mudzimai. Handichadi mukadzi. Muchada mukadzi? Eh. Iyo nduna. Iyo sure. Now zvinoitwa kumatare panapa ndizvo. Eh, isu hapana hatirambanisi isusu. Isu tiri vokukudzidzira kuti motoche sei? Handiti ka? Zvakare isusu panapa inhau tangotonga chete. Mutemo unokuti mukadzi wako dai agere pa? Vana vokwavo vagere pa? Vokwamahuwa vagere pa? Nyaya yotisunga zvakanaka. Mativi ari maviri tonzwa zviri chii? Handiti ka? Zvino mauya neshungu hungu munogamuchirwa namambo kasi final yekufanira nyaya iyi haifanire nhasi because mutemo unoti tingapomere vokwa handiti ka? Iye zvodei hama dzake dziri pa iye asina kuuya handiti ka? Toti tarisai wekwenyu haana kuuya todii? Unza shoni yacho ehe kana maa muri mimimi ndiri hanzvadzi yako ukatongwa ndisipo ndikasununguke handiti hazviburika saka izvo kuti tiburise hapana. Chimbotipai kumwe kutadza kwemuroora kwanzwa maura kuramba uende kuri. Ndichirwara, ini ndiri kurwara pari zvino zvese. Saka kwese ndachirwara kubva September. Saka ndarwara kudaro zviya ndari kuno kumusha kuno. Akabva kuno kumusha ndobva ananga kuchivuko ndiri muHarare muchirwara. Akanogara svondo nehafu. Bva adzoka achindiona. Anga asingafoni kana kuyazondiona. Ina ndambozvibvunzawo zvangu. Musi iwoyo ndobva akabva kuno ndobva aenda kuchivuko. Akararwa nendavhurisa ndobva azodzoka. Pakudzoka kwakaita kwandaza kuti chi ane imwe pfungwa. Akava nemumwe munhu kumba uko zvandisingazive inini. Aya nemumwe munhu kumba uko akati ah eh, ndanzwa. Ndakatanga kunzwa nevanhu. Ndanzwa nevanhu ndikanzi uyu uri kurwara. Takaona mukadzi wako achiuya kune hanzvadzi yake uko. Wasi kaita nzvadzi yake ipi ndavhunduka pepepe. Iye aiti zve kuvanhu ndaya nabuti vangu. Asi vanga vasiri chi buti vangu. Ndamubvunza ndikati naye amai ko munhu auya panopa ndiani akauya panopa. Kwanzi wazonani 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 usitodzorwa nemakumbo here? Ndikati aiwa ka aurwara nemakumbo ka unorwara nemakumbo kundozviziva. Asi dai chi warapirwa ikoko hauna kumbondiudza. Ko munhu akauya panopa ndiani? Ndabvunza vana vangu. Pane vana vangu 23 years. Kana sekuru nyoka vana peni. Tikanzi aiwa sekuru. Kati ndere kwanzi atimuzivi. Akauya namama akarara pano mukitchen umu akafuma achidzokera. Anozoti munhu yaidei? Ndiani? Right. Chimwe futi chingwe imwe mhotsa. Mati? Ndozvamakurambira mukadzi here? Eh, kana kana munhu kana mudzimai achiuya nemurume pamba pangu ndisingazvizivi zvinoita here izvozvo? Ako imwe mhotsa. Handizvo zvizvi. Plus futi akatogobora pano pakuti anzi ndakugara ndega akatogobora pari nazviso. Papurazi. Kuma village. Village. 23 Moroni. Moroni. Eh. Saka vakatotora picture yacho vaka ndikatovaratidza. Andagara ndega. Ko iye kurumwa shumba makamuregerera. Ndakazoenda kupolisi. Matimi vakambokubatai vaida kudhonza. Eh, Vakatondidhonza. Vakatondiruma vakatora nechituru. Achidhonza kuti ndikutsiura vana vangu. Kurwawo. Kana kwangu ndorwa futi. Asi kuzoda kubata kudhonza uko vanofanira kunge vakarairwa kuti hazviitwe ingozi kuuraya. Asi manje nyaya yenyu toda kudai mowedzoka musi wa 22. Tinojamba sondo one necho. Panguva iyo ikai tinoifanira kuti imimi ka mukanga maita rimwe nguva yamakasununguka musvike kuno tozoronga zvatingaronge pakati pesvondo mbiri idzodzo tozoronga kuona kuti tingaitore sei kuti vauye muzopindura nokuti hamungarambe isu hatina kumbonyengwa nemi kunyepa kwenyu ava makanyenga mukadzi wenyu ava ndaana atete vamakatozointrodusa saka mashoko ese atiri kupomera munhu asipo saka rimwe redivi tinoti pamwe tiri kunyepera munhu saka toda kuidza kuti avepo imiwo mukadzi uyu makaroora kumusha kune vanhu handiti eh. kana muri mukwasha akaroora asiri wekupfuura wemabhawa duwe duwe munova vanatezvara vanofanira vari pano vanatezvara vayepo 22 nemi vana tete nani huyai touwandu hwenyu eh, tizopedza nyaya tizopedza mushe ah, ndikuona kwandiri kuita baba ari kumbotaura nyaya ka asi mwana mudiki ka mm. toda kupunza guta kwete musha mudiki mm. saka oda uchapupu hwevanhu vese kuti apunza ndiani mm. kwete kuti kuseri kwenguva kuseri kwemadziro mozoti imba yangu yakaputswa namambo ngezi ah. aa toda kuti mese muvepo moputsa mega kana ichiputsika tionawo kuitinisa kuti ngaidi ngaiputsika kana isingaputsiki toramba kuti haa enda unoputsira kure nesu tihatidi kuchapupu sesainai ah, haana simba chete mati anobva kuchivhu kupi kumausu mazvionaka atori powerful zveshuwa nekuti pandakasvika kwini ndichiona vana baba vacho ndakasvika nemwana wehanzvanzi yangu munin'ina weuyu nehanzvanzi yake tobva tanoona baba vake munin'ina wababa vake ndokubva tanoona hanzvanzi yake Next dare.